Right, muri Zimbabwe ndikusangana nenyaya panapa. I think I don't know ndingaita update kuti chii. Ndikuona advocate Nelson Chamisa vadzokera zvekare pakuno endorse that young man anonzi Cucsman. So pakuno endorse kwavari kuita that young guy amene songa akabudisa. So pa X papa vabva ngoti great talent, well done Cucsman. This young man ndiye kubuda uchimba ngapinda yake mukomana achinje akazofamba nayo pati yoyo achiita nharo ma social media zvakawanda, asi semunhu wanga neshungu dzekuti pati yake ichaita se ichawina uma election yopinda, asi hazvina kuzofamba neipapo. Akabva aitawo dzimwe hopo akambotira kushingirira kusvika zvosvika pa the extent yekutaura kuti inini zvepolitics handichaite, because pane zvakazoitika kwaari achitaka loser 10,000 USD akarasikirwa nayo mubusiness chinchi chamene zvakaitika kwaari. Saka akabatanga kudzokera kuti gandiri kufocusa hangu nezveupenyu hwangu. Akufocusa ake nezveupenyu hwake akati politics chimbondisiyai, handichadi kuita zvepolitics, handichadi kuita zvepati ipi kana ipi zvayo, ndasiya zvepolitics. Vanhu vakamutuka zvakasiyana, vamwe vakati watengwa, because ukatarisa after election ra 2023 ndo pakatanga kutengerwa vanhu vaikambendera ZANU-PF, vakatanga kutengerwa dzimotikari nevanhu vakaita sana Wigno Chivhayo vachivatengera mota, vachitengera mota. Chief wenji aimba ari kuZANU-PF akatotengerwa mota, akatonzitsvaga imba ndikutengere imba. Ameno kana imba yakazotengwa zvayo, but akatonzitsvaga ndiko kune imba yakachipa nditese ndikutengere imba utowana pekugara, kwete kuti ramba uchigara mumaflats zvori kuita izvozvo zvichimazvona. Saka this young man akazotanga futi kusekwa. I don't know kuti ndo zvakazokonzeresa kuti azinga achisvika pakusiya akataura zvakasiyana, vanhu vakatanga kuchinjana mashoko pama social medias nezvinhu zvakasiyana, but to my surprise nhasi ndiri kuona advocate Nelson Chamisa vari kubuda zvekare, vari kuendorsa that guy. Muri yeZimbabwe nyaya ndakudzosera kwamuri, kunonzi kudzosera bhora kuna kipa, munoionawo sei nyaya iyoyi?